Hey guys, Jiribo, Murise, Ninjiribo. Amana Murise, Kangan what they say life. Moye Ramana. Murise, guys, Murise, Amana. Murise, guys. Nanakangan what they say life. Nandrubik. Hey Tracy, Urise. Hey Patience. Ashley, they mandanda kanga not into the life. Apa shira kundi phone yangu yanga isuru konse. Kameno jurupita phone yangu these days. Kaifona ilkuneza. Hey dog, murisei ko dog. Diribo. Hey Margaret, how are you? How are you guys? Icho. Mina ndiri kutsvaga chifoni changu chizhinji chongu. Ndinotsvaga chipo changu nhai vedu we. Kana ndakabata izvozvo ndachiwana. Wabhizi yo. Asiri kuexercise. No, unozoenda ndiri kubika. Tell me our phone. Allergy. Can you please mute your whatever thing? I'm on live. Can you please put earphones? I'm on live. Zviri sei? Ndiribo. Russell, hello. Hi Russell, how are you? Lokadia, how are you? Hey Christabel, so ndiribo kachi ndiri kubika. Ukanganwa live. Chero kuita mamisti calls gobo phone yangu ndasutomboziva kuti iripo ende zvoita zvekutotovhunduka kuti hezvo nhasi ndine live. Mai ndivhara apa pari kutocha apa. Vanhu muri kuya makasileya mubatidiko isusu vanhu. Ndiani akasileya? Iwe. Yesu. Naiwe ndosileya nechimufushwa changu chino. Ndosileya chii? Unozoona here zvikaoyekera zvicovid zvangu izvi. Indruma rain. Blue. Tichienda takadero. Kuri sei? Inox bla. Ndiribosha. Ndiribongo ndandiri kubika. Nogoenda kumaraini sei? Tatenda hesi ndiri kumba kwaMohammed. Ndakuita hotspot yekrai. Mina ndidanidzire laptop yangu iuye kunoku, munhu watora laptop yangu akutoona zvake movie. Mira iribo chicovid. Tracy hanzi yesi neni kobva kwaita Emily Hans. Hi guys, how are you? Iribo Gracie moyo hanzi ndimoreso nyasha. Yesi Gracie, uri sei? Ndiri boin. Ruth Osheri. Hey Ruth, how are you? Guys, ndechirungu zvondinetsa ndoda kutaura hangu ngeshona because hey, fungai jori ndeipi unodakara here indobatamba yambo. Paina ndiani mumwe Ruth Osheri wati yesi nyasha. Uri sei Ruth? Ndambokumva kumoresa apa. Hanzi na dog. Wow, Shero neshoti ye. Avakada kutirova zvishero vakatikuvadza neshoti ye. Hanzi apo wezhira varumbodedzera laptop kuti uye. Wezhira varumboda laptop. Evidence chatiza. Wezhira wakamute apa varungotaura. Vari pamute apa varungowawata kuti vari kutaurei. Zvikanzi naMargaret ndiwashi chete. I think so. Ndotofunga kuti ndiwashi chete. Fungai jori ndeipi? Emily Jirasbanda, good and you? I'm good. Ndakaneta chete, ndaswera ndakaneta guys. Ndaswera ndichiita nhasi mashura chaiwo. Tempi Nkosi muti mukulu.
Hi, Tembi. How are you? Right. Christabel Maramba. Tukudini. 1 second. Vamurusa uda kuinda up. Da kuinda panapa. Others kuri sek talento. Iribo. Kuri sek talent. Nyasho. Tinta mute go tinta dia papa na Jesu Mwari please. Network nyasha. Thailand ndikubowa shamari ndada kutobuda. Totaura kuseri. Ndada kutobuda muThailand. Totaura kuseri. Kunzwa shero. Uruita sei. I think in network. Dzika shero udzoke. Dzika udzoke. Hanzi Hesi na Chido nemasango ndiribo amana Maxwell Tinaro wezhira bika mashazhari chamudza wezhira wauya ko chando uri kudi chando kuno kukupisha kuno kunobapisha nhoe kubapisha ndabasuwa kanyi chaiko ndotobada kuenda hangu kanyi ndokwandasuwa zvamondo ndiri panapa ndasuwa kanyi chaiko Nari yasha zvakaoma. Kundisekerei kana ndiri kutoseka hangu zviri kunouye madhirama anombopera dai yaidzaidhokumentwa maikuwara nekuseka right ndanga kutanga jiri vanhu vakauya ndobva ndakanga kudya edha vanhu kana ndakuti edha handiti unotyiko edha vanhu uri kuseri ikoko. Alright, iripo. Alright, waisalinge rekucomment. Ansati shero hanzi nadr hanzi Nyashaudza shero kuti ndokumbirawo favor yenyu muri 2 ndoku ifavor yeiko iyoyo ngavaise message kuinbox hanzi anyway rekandi guys Nyasha chidona zvako uise linki ugopota uchiedha vanhu. Alright, iripo. Ngatione. Right, muri sei guys kurova dai yamana nayo zvangu shoti yangu iyi munhu wakandigera kundinyudza kuti ndinongoshingirira kusvika rasvika pandiri kuda, but anyway riri kupigwa group ronzi Confessions. I don't even know kuti roonewa nani Confessions guys. This is what happened. 291k my followers, which is good, but mukufamba mazoti chika ndosangana nematopic akawanda ari very interesting. Yo tsati tanga guys ka please no zvinyadzi panapa katakutaura kana macomments inangu I'm not pro that. I know kuti sometimes kataura zvemarelationships ka vanhu vanozoguma vakuita sei vakuenda direction iyoyo, saka ndatotaura ipapapo obviously ukangotaura zvinyadzi unoenda tinotongokuendesa waona manje, so ndatogara ndataura please no vulgar, but then ndaiona matopic akawanda, mamwe anosiririsa, matopic ekumagrupu akasiyana-siyana, mamwe ari very interesting, mamwe anosekesa, mamwe asingasekese, but this one it got me zvekuti ndabva ndaseka kusvika pekupesira pandanga ndichiona macomments, but ndobva ndataura kuti ndazviona kupi kune group inonzi Confessions. I don't know kuti anoona group iri ndiani. Confessions ndobva munhu anonzi Boni Ntimande Ngwensa, minoti ndo real name rake here kana kuti ghost account, I'm not so sure. The reason why ndanyasa kuti ndambotaka matopics aya ndeshiona magroup akasiyana-siyana ndobva ndatotaura negroup rachoni, it's because these topics haaite kuti uite sekaskiti sekadrama uchipfeka madhende, so I was like tokunongomataura chimbode chienda, but we have to make sure tamenshona kuti tazviwanepi, taona kugrupu ripi zvakare. But macomments manje handine chimbozoita ndichimbopota ndichiverenga panapa
handizotauri mazita evanhu. And also I think ndichangopota ndichingobata mamwe macomments andinoona kuti haasvodedzi because kune vamwe vanhu vanotaura zvinyadzi kumacomments uku. Saka ndichangotora hangu ndichangotora maekera ndiri kutora macomments pano. Hanzi nauyu manje hatisi kumutaura kuti anonzane kwanzi lies hatiti pekunzi tati topic yedu yakanzi vakupinda kuseri kunonzi kuchindotanga kuva edere. Ngavauye ndichitofanira kungotaura vachiuya tichimbotaura macomments mamwe ari kundisekeza. Guys, this one yandisparka. There's a reason why yandinakidza kudai. Pane handi izvezvo zvinonyasa zvandidi zviri kunzi hanzi wakazodai hatisi kuda kuverenga izvozvo. Uyu ati hanzi inini mufesi akanditi I need your help baby. He said no. Yes, Jessica Demachena, what is saying? I'm very happy to be. What is saying? I'm fine. It's a topic here. A woman loses interest in a man the minute he says, but that's okay. Saka let's say imimi munhu hazvozoti muri married rekati hamusi married, but in general handifungi kana uri married zvobva zvata kuti usataure. So in general mungati chii chinoita kuti mukadzi ati nangu mufesi nangu handisitombodi kana muona zvaanoita kana kuti like character yake kana interest maybe muri kutodanana maybe ari kupfimba. Ndobva ndati dressing shero. Dressing yorasisa zvese munhu anofanira kudhresawo zvakanaka akadhiresa zvisingaiti. Ndobva ndati handitombodi kana kukuona dressing yakakosha. Ko dressing apa manje ngatiti pamwe iye munhu wanga achingova like achifarira kupfeka mabhuju kana kuti mazitrausi mahombe nemazit-shirt mahombe nemazikepi obva ati sisi ndokudai ndozvamuri kutaurira. Haazotogona. Appearance yakakosha vasikana. Especially shamwari dzedu dzinoseka. Like iwe unogona kuaccept handiti asi shamwari dzedu chero akakuona une munhu akadresa zvisingaiti anokusenga zvisingabhoiti. Saka dressing yakakosha. Alright, mataura zvedressing, but uyu hanzi nevepaconfessions mukadzi anozoluza interest mumurume kana ati kudii. Todanyanyodhirama mashoko ekuti ati kudii asi ndosaka tati hatida zvinyadzi. Uyu wati akanditi wadii zvotondibhowa. Mumwe akati hanzi I need your help. Mufesi hafani kuti I need your help baby. Ndozvatawa nokuyu. Uyu hanzi akanditi handisi gotwe renyika. Guys, vanhu vanozotaura zvakanyoita direct guys, uyozvozvimwe vacho unozoseka. Hanzi nauyu akanditi fembera kuti une makore mangani. Mumwe ndobva ati lies and fake promises anosara achidana ega. Zvikanzi fake promises pamari yaniko nhai iwe. Zvikanzi it's not about money. Mumwe uyu mumwe ndobva anditi hanzi anonditi titumira mapictures. I think ndichangoitora hangu in passing. Hanzi nauye kuti mapesa anotiti tumire mapictures usina iyoyo it's a no. Zvikanzi nemumwe uyu akanditi so what happened to your last relationship. Zvine inewe kundibvunza kuti last relationship yako apa muti neiwepondai give up. Zvikanzi nemumwe the minute yaanochuza rimwe baby over ndikweretese
chimbo atimbobata apa pakuti ndikweretesewo mari. Do you think kuti zvakashata kuti mupesane kuti ndikweretese mari kubhemi? Zvakashata. Ina ntombo. Ini ndofana ukwereta. Why murimi munofana kukwereta iye asingafana kukwereta? Akatokwereta anenge autoratidza kuti nini nditori pamusoro pake saka hazviiti. Murume anofanira kudominata murelationship. Not kuti andikwerete no. Saka uyu haatokwanisi kubhuroka kutomboti akabhuroka. Haatofanira kubhuroka shero. Because the moment yatinoda kuvanzwisisa ndopaya pekuti anozoshandisa advantage yokweretwa idzoki. Ende uchiexplainera mumwe munhu anototi wakapusa kwewa mukweretere asori desperate. Saka ndakatongoona singe kuti haufaniri kumbokweretesa munhu mari. Kana zvatozokoitikawo inini musikana ngandikwerete. Alright. Unongotendeka. Saka mukakwereta munozoidzosa here? Tikakwereta tinoidzosa. Uyu aripiko Edha vangu kadopinda. Hanzi neuyu munhu anondibvunza kuti uripi? Hanzi ndoti at work. Iye oti uri kuitei? Zvikanzi ndomuti naiwe later on that day futi onditi uri kuitei? Hanzi ndobva ndamuti I am sleeping. Pana nonzi Maxwell what? Ari kuseri ngaatene video yake on kuti ndikwanisa muEdha. Alright, ngaatene aonekwe face yake anogozoedhewa tatanga taona face. Ozopinda ake ari mudima kana chinyara, but atidi vanhu vanotaura zvinonyadzisa. Nyasha kana panhu akangotangotaura zvinonyadzisira kobvisa kana kudonedza munhu atidi vhauga panapa. Zviri bhori sei? Zviri bhori nenyaya iri interesting panapa nhasika. Inishero nditombondirega ndingoita off topic 1 minute. Yeye shamwari off topic yako handisitomboziva kuti ndozita sei. Unoziva kuti chika mira. Alright. Ne off topic yako ndingoita here off topic asiro moya kuseri shamwari. haisi off topic zvekudaro zvinoenderana nerelationship. aiwa kwete sikuda relationship panapa. Aiwa kana tori off topic huya kuseri shamwari. Ungatokontribhuta zvatiri kutaura pano. Kwanzi chinoita kuti mafesti isusu mabhebhi tizoti kumafesti hamufesti maya une wataura kuti chii pamashoko apa. Saka newe usina contribution unobva ungodonha pasi tostaura sei? Chimira ndidone. Ndidona. Ndodona sekweni. Doneswa hanzi nemumwe uyu kuda kumhoreswa nemutupe kunge kasekuru. Zvikanzi nemumwe aiwa ndo respect inodiwa. Zvoita here naye asikana sister Jessica kumhoresa munhu nemutupo? Aiwa kumhoresa nemunhu nemutupo is not a problem. Ini ndinofarira kuti ndomhoresa nemutupo. Oita mufesi anoyaenda mafesi guys. Mufesi nyasha tsvaga mufesi kuseri koko auya adefende mafesi. Hanzi nemumwe uyu ini I hate munhu anondikumbira mari. Pamari apa hapaiti chero, hapaite. Avana musadero hanzi nauyu saka uchaita sei manje uri pama1 like wamuudza situation iyi yandisekeza kuti wamuudza nhoroondo yese maybe wapedza 1 hour uchitsanangura then obva akubvunza kuti saka uchaita sei uri pama1. Zvikanzi apa wangoita help yake. Zvikanzi hanzi ini ndakakuudza kuti ndikubvisa vanhu vasina basa mulife mangu kutanga newe. Wachigwadziwa pamoyo
hanzi neuyu inini hanguka I hate useless waste people what and useless partner. I don't know kuti anonzi useless partner akaita sei. Hanzi munhu anotaura about his friend. Haana kufanana neanoti saka uchaita sei here? Ndo useless partner kuti munhu adambudziko. Hanzi uyuyu manje uya uzondiona apa hauna kana kundipa mari yetransport. Mukati makakwana here nhai varume. Uyu ndobvati avanaka ndasina ndichiseka kubva makusenda ndichiseka ndikada kuitira live zvikanzi nauyuyu pane vamwe vakatokandana kublock view hanzi uya nepizza kana wakuya futi uzondiona on top of that chitenga pizza hane mari yako. Aya mamwe acho tofanira kutanga ndamboaverenga ka because yeah anosvodedza mamwe acho. Uyu ndokuti muchazvirega ini zvekudanana izvi ini kubva pandakangozwa kuti rudo izita remunhu aiwa mazuva ano ndakatongogunya hangu ndiri zaiti ndichitero vamwe hanzi ndakanzi nebhebhi hanzi tinochila padentipesi wangu hanzi why achitaura saizvozvo. Hanzi mafuta nouya kuno anodhura kudai uchatondiwedzerawo 3 rand. Ndakudzokera ndozokupa pandouya ndenanyatsozwa mapuraizi akumba kwenyu ndemumwoyo nyasha haripi vaedhe vamwe vanhu apa. Uyu ndobva ndakanzi munhu achakuroora haiwa pakaipa asi urudana nemunhu kudhara but munhu ndofunga anenge akutoti munhu achakuroora. Ndiripo asi vanhu havasi kubaya link. Vanhu ngavabaya link, ndaisa link mucomment section. Vanhu ngavabaya link. Uyu vekuti ndipo mari ndo vakawanda avava. At least ukabaya link ka mira Sharon Botal. At least ukabaya link ka inomboita kuti ndikuone chiso ka then ndobva ndakuedha kunyange uchizonyara hako kutaura. Nongoita kuti ndingokuonawo face then weta sei. Wozodzosera face yekuiwandisa. Yeah, Maxwell ndokumbira ungoona face yako then obva disappear because there's andikuona kachisa. Pane kuda kupinda ngatangaradza face Maxwell. Mechinzo uyu ataka. Haitoboni kuna vanhu vese inongoonekwa neni chete. Sati tombomuona kuti ani. Uyu ati hanzi kunzi ndipo mari. Well said. Iye ine zvikanzi nemunhu face uyu ataiwa imimi gender imimi vakadzi ndimunozviita. Zvikanzi asinoti zvonakidza here imimi vasikana pamunozviita zvokuti ndipowo mari. Kunewo varume vasinganyari kukumbira mabhebhi mari. Ndo zvataurwa vasikana. Zvikanzi nemufesi vanohodhepi zvivindi izvozvo varume ivavo vanokumbira mabhebhi mari. Zvikanzi nemufesi uyu ini ndokumbira haukumbirwe kuti wakaita sei iwewo musikana iwewe. Handiti? Wangu muromozi ndozodirwa mafuta anopisa nomwoyo. Right. Hey, makomenti timbozwa. Nemabhebhi atidi kuudzwa kunzi uchandishanyira rini kumba kwangu hatizvidi. Yeah. Hanzi nemumwe haya vanhu vanozanyanya kutaura zviri tipi. Right, hanzi neuyu I have a this and that. Show women a total 10 off. Actually majority vanenge vatori ana wanga vanazvo zvinoonekwa even when they are silent. Taurai tinzwi. Mbotauraiwo. Yeah, true. Yeah, true. Ngomana nechakati. Haisi. Anazvo unotongozviona kuti uyu anazvo. Akati hanzi apanenge akozorera achiti
ini ndine chakati and I'm busy with a project yakati apa hapana kana project 0. Hey, anonzani Nyasha Gwanzura, uri sei? Hey, Stella, Vincent. Hi, Nyasha. Dona. Hi, Jessica. Taura chinzwe Nyasha. Ndikuzwa apa musati maisa mubvunzo ka tamirira mubvunzo. Aiwa, nacho topic yekuti hanzi a woman loses interest in a man the minute he says dash obvataura kuti ndo zvatachiverenga macomments evanhu vari pagroup ronzi confessions kuti vamwe vakati hanzi akandikumbira mari umwe akati wadii umwe akati saka sei but tati hatidi zvinhu zvevhauga toziva zvimwe zvinhu zvatinge zvitaurwa mumacomments zvezvidhipu saka sina tatidei izvozvo tona mamwe ari original asinganyadzise. Saka mwangu atanzi ndakanzi uya kunondiona asanzi uya atanzi come without sending transport fee. Unoda kuti ndive neshoka here unongoti ndidana pandotese mutown asi hauna mari yekombi ndo pari kuchema matombo. Ena ndachandiri kunzwa kunoko. Hauna sister Jessica mutaurai naye. He's saying kuti zvipi zvinhu zvinotena off paegai akazvitaura senge kuti vamwe vacho pamacomments ekuti akandikumbira mari as a total turn off akati uyakutown asina kukupa mari that's a total turn off. Saka ndezvipi zvawakasangana nazvo kana kuti zvaunoti izvi if a guy says this tatoburana. Taure zvinyadzi hatidi zvinyadzi. Zvinyadzi no. Alright, ndikuzvinzwa ndasindakusvinzwa. Mukona zvinoitika. Ainini haundiri married ndongotaurira hangu zvinhu zviri general. Yes. Mukona zvinoitika kana vanhu muri mukomana nemusikana. Pane zvimwe zvinhu zviri general zvamunotoziva kuti kana munhu uri mukomana wanga ndotarisira ichi neichi neichi. Kozoita zvimwe zvinhu zvekuti vanhu vakuda kuzvicomplicate iko zvinezvi. Handimona. Sekuti mukomana kanditi uyo ndione kutauni. Ndoto expect kuti uchandipawo mari yekudzokeresa nekuunza. Ndingasenze mari yangu kuya kutauni ndichozona iwewe ka. Hazvisirizvo. Izvi zvinhu zviri general izvi. Hazvidi kutwistwa zvichinjwa chinjwa. But vanhu vandozozvononge munhu angakunzi akuita chihure like nekuti azoti ndipe mari hazvisirizvo. Mukomana akandikwereta mari yangu ngaangodzosa mari yangu full stop. Aina ndikwereta. Ukandikwereta mari yangu ukasadzosa mari yangu shemaka haiwa haite ngazvigare. Kana kuti waona chinhu chauri kuda kwandiri wonditi nditengesere pamwe maybe TV ndatenga imwe TV then obva ati achikwereti woregedza kuzobhadhira mari yangu aiwa hazvinopera. Asi TV mune muchiona mese. Chiro chiona tese handiti watenga TV kwandiri ka. Handiti watenga. Mari mukuita chete. Mari yangu ngaibhadharwe chete. Even kune vanhu vari married. Kana wangu Sister Nyasha, please, Reiko Mwari, please. Sister Nyasha, please. Topic inondinakidza guys. Sister Nyasha vaindepi? Takamira Sister Nyasha kuti vabve kufreeze mode. Sister Mary chimbotaureiwo. Sister Mary. Hey, Sister Mary. Hey, Sister Jessica, ndindapureterewo kuna Sister Mary vanenge vasiri kundinzwawo. Hello. Hey, people. Hello. Hey, Sister Jessica, muri kundinzwa?
Very, very much, very much. The whole house is listening. Whenever Siri kundinzwa Sister Mary. Hello. Yo people, nyasha uya shamwari umbotigadzirisa panapa. Hi, Mary. Me asikutinzwa. Asikutinzwa Mary. Kunyasha endepiko? Nyasha. Adzoke man. Nyasha ringa rumbobuda achidya. Sister Mary sinatwa havasitombonzwa rachina nditi. Wandinakidza. Handisoni kana munhu wakakureta mupadzosa mari. Machinzwa ka? Ndizvo chaizvo. Mari ngaipiwe muridzi wayo. Ndinombofana kuchinja pana chinombofana kukomplicata chinhu. Mandinakidza. Alright. Nemi nyasha ngauye mani nyasha ngadzoke sadza racho rakanyoita seko. Right, mumwe ati hanzi ngatikondi nyedu tichimirira mwanhu kuti nanyasha kuti auye. Ndanda kupiko uku kusasuku. Hai taitaura iyi. Yekukumbirwa mari taitaura vanhu vairamba zvachose. Uyu wati katosangana mubhazi inzweika iyi. Hanzi takwira zupfuko redu. Tikuenda kumutaundi Makuseni. Kana mutaundi Makuseni tichitongoti gidhi kubasa. Hapana kana 30 minutes. Munhu tachinjana namba mubhazi rezupfuko redu riya. Munhu akuti chibhebhiwa sirasira. Izvi zvanzi 10 off. Hanzi zaune usikatondidzaswa kutonditi bhebhiwa sirasira sei. Why? Nemumwe wako. Yekukumbira mari ndo yakawandisa. Vanhu havasi kutomboita zvachose varume zvavari munhamozve. Varume vari munhamo wedu. Pane azoti sorry I am broke baby. Hanzi hatidi kuzviihwa izvozvo. Ishuwa here kana kuti vedu vekuomesera vanhu? Hatidi kuzviihwa shuwa. Techingoda munhu anodominata. Asingachemi anoningirikira. Anoshuwa kuti zvinhu zviri right. In terms of financially kunyanya. Kwete munhu anotokupawo space. Aiwa, that one is a total turn off. Vamwe vari kuchema kuti imimi varume vanenge mune muchitipei manudhuzi. Hatizvidi zvekukumbirwa manudhuzi nemari dzedu ma10 off ega ega. Iwo apa pamwe hanzi tasanganewo musi wakutoti tinipe manudhuzi. No. Vari mumadonha minoti anonzi nyasha ambofreeza saka minoti ariko kuserere. Kusera hakuna munhu. Saka isaka linki futi vadonha vachitaura. Hanzi nauyu. Kuita sei? Hanzi iko. Pane vane contribution. Saka ndinga vachazotuza after life. Vanongotaura pesi katoda kuhwazve. Saka just contribute isingakubudisi face. It's okay. Like I have comment. Hello? How are you? Yes, how are you? Rudy zvamuri kutaura ka hani zvinhu zvinonatsokubata inini I got married to my wife achitoshanda kuzimura inini for just a cop iye achitova higher national diploma by then ndachingova ne-O level yangu ndichitopiwawo mari tikatourana ndiri drunkard ndichitonetsa but zvino ndotozvienderawo kuchechi handichatombotonwi handina kana chii ndakutopawo maini iye because zvakatozomuchinjirawo in life because life will never remain constant. Unogona kuva nemari today wodanana neni totoroorana mangwana zvomuka zvakachinja ini pamwe ndindava nemari iwe hausina saka zvinopiwa naMwari zvinosiyana siyana.
hakuna a constant way or a thing chiri stagnant chatinoti chinongoramba chakamira, zvinongodependa nemwoyo womunhu. Saka that's how I consider it. All right. Wow. Saka pamari apa pabatwa at least wow kubva kumunhu wemurume wedu. Hanzi museke izvo. Rukuseka kuti pari kuramba kuti ma-turn-offs amuri kuti ma-turn-offs ndofunga imoment yenguva iyoyo zvinhu zvinochinja. Ngatisanyanyobatirira kuti munhu akatoti ukatobatirira kuti iyi turn-off wotomuramba because ingori moment yenguva iyoyo zvinhu zvino prone to change. Uyu nyasha achinja comment isati ndaverenga, nyasha dzosera comment. Hanzi nauyu, if I'm visiting him, ndozvikwidza ndega handi ndo love yacho here. If he feels he wants to give me money, ndakudzoka, it's up to him. Okay, that's nice. Next comment nyasha tione mwati kudi. Kuverenga kweseka. Hanzi now Linus mudhara wacho sure wataura Linus Linus watapotewa guys. Hanzi nauyu ina ndidi kukumbira mari ndoda kupa ndega and vice versa. Wow, that's nice. Itawo chimapinda tichiverenga reganipoyodzo. Hanzi vakadzi munokumbirisa. Ofisa achitodzi tokumbirisa. Hanzi vakadzi tokumbirisa. Vanhu vedu kunyanya. Kukumbirisa mari yemakeup, musoro, lipstick, wawati zvese ikoko kuona manje. Hanzi nauyu but ini usakuretesa murume or boyfriend yako. Yes, papa iti akukweretesana. Inobva pere. Gare mboita ndichimuvha uku kuoriginal. Guys, kwandatora zvinhu izvi kuconfessions kune vanenge vada kuzosekawo neni comments. Hanzi neuyu handei pane imwe point. Let me tell you the truth. Obva atanga kunyeba kudarika zvaanga achiita. Zvikanzi anenge achitambisa ndema dzake. Shero bye-bye. Takumboenda kumba. Onitandadza bye-bye. Thank you. Nyasha shamwari ndisire umwe munhu wekuti ndinge ndichitaura naye panapa kana ari kwauserisa lingi. Uyu ati hanzi I'm busy every day kunga akuda kutenga private jet. Apa kana sendi haakupe yeubhizi hwacho. Ande uyu kana ari kusera anonzi progress chinonzara. Ndiri kutraya kumuedha but inenyaya yekuti video yake iri off haisitondibuditsira option yekuedha. So ngatraye kutena on video yake. Maybe ne-audio before I enter apinda zvisiri izvo ndaabudeka ota accept everything omeka sure kuti camera nemic zviri on zvese odzoka futi. Progress wazvinzwa. Hanzi uchipinda ka accepta zvese accept then wazouya hako ndongoona hako face yako ndobva ndakupinza wadzima camera. It's okay. Kana kushandisa Chrome ndo imwe inoita kuti akwanise kujoina. Iye chimari yakazara rega ndimbotsvaga mamwe futi. Zvisi sister ndakataurai. Sister ndaka ari kunzwa here. Uyu ndobva ati the moment he tries to prove a point yekuti ane mari iwe uchitoona ari kutambura zvake mupesi uyu. Zvikanzi chokwadi ichocho ende zvinorwadza. Yekuti without sending transport fee yakazara ndainzwa ende tainzwa ngoti vati chi rega tione mangoti uyu ndobva ati you're cheating on me, huh?
wakundituma kuti ndinokuchita futi mno uyu hanzi zvinobhowa izvokutaura kwanzi from Norway munhu anongofuma taura kuti hanzi kundichita. Uyu ndobva ndiitire mwana apo asina kana kuroora. It's a turn off. Hanzi haukuretesi ingopa if you have it. Wow, that's nice. Uyu wataura point yekuti ndiitire mwana apa munhu haana kuroora. Don't know why. I'm broke baby yataitaura kai yekuti hanzi hatiri kunzwa wakomana kutaura kuti hanzi I'm broke. Inodi kana pamwe munhu uchiri mustudent. Kureva kuti kana munhu achiri mustudent hauchafaniri kupinda murudo kana after wagraduata. Chimbofunga kuti after wagraduata mari yacho unoiwanepi? Unenge uchitsvaka basa ipapo unoiwanepi? Uyu ndobva ati I will see what I can do and never does the do. Saka tinei takatomirira the do yacho nekuda ndofunga hanzi unochofunga kuti pamwe akamboti shande unowo wakamirira kuti $100 chazouya here handizivi. Uyu ndobva ati muchinyanya kukumbira. Hanzi tinenge tisina mari isu but tichida kudya saka we eat and not deliver. Uyu wati hanzi munhu akati hanzi ndinogara kuCape Town itori 10 off. Ndikati amen. Haibo yekuita mwana it's even worse 10 off. Alright, ngatione kuti umwe uyu zvanzi chinakidza nhasi. Hanzi uyu anonditi hanzi handina mari sha but don't worry ndichaita plan. Izvozvo inotova 10 off iyoyo kwandini. Sharon, kuna Maxwell adzoka futi kuseruku but handina option yekuti ndimuede because anenge apinda futi zvisirizvo. Maxwell atambura ngaabude adzokorora kuti ambopinda sei pekutanga. Ingoramba isalingira choni. Alright, iribo. Alright. Uyu ati hanzi guys inzwaiwo. Hanzi na uyu I stopped giving money after ndakatengeswa grocery rechikomba zvichinzi it's my brother ari kuuniversity ndakabva ndati ndicharecover yangu yese baby. But you how did you know kuti zoni mufesi hasi brother yake wakazvibata sei kuti hasi brother yake? Uyu kana gender ritu rakaoma temtem. Hanzi na uyu manje makomenzi apindura bando aninakidza. Handina mari sha but don't worry ndichaita plan. Zvikanzi imagine pana wakatombonditi imbomira tozozvitanga 1 pamani. Yeah, zvikanzi mari yakakosha. Ndamwawo. Ngatimbotsvaga vamwewo futi. Nhasi. Uyu ati hanzi hello ndasina kuona. Yes, Sharon. Zviri sei? Muka ndiri bhokuri sei? Kuri taurei tiwe. Nyaya yacho ndeiko ndangopindawo inibva ndangopindawo machira. Kupinda machira mene ndikuverengerei uyu. Hanzi izvoni in summary ndezvipi zvinhu zvekuti iwe uri mudzimai handiti then murume obva azvitaura but ndofunga unganyanya kutaura vanhu vasiri muwanano handiti ka saka ndofunga kuti mukomana nemusikana in general zvekuti masangana then mufesi obva ataura zvinhu zvokuti zvinobva zvakusvota ndezvipi zvinhu zvachoni zvinobhowa vasikana but handiti hatidedu zvinonyadzisa zvezve definitely vamwe vazhinji vachizvitaura but hatisi kuda kuzvitaura panapa isoda idi mageneral anonakidza. Alright, ndonyaya yacho. Yes, but isusu tinombotanga tiri kutenderera kaunete chimbotenderera mastriti kana pane matopic asingaitike masama tinomboya tichimataura panapa tichiseka hedu tichinzwa kuti vamwe vanenge vachifunga kuti uyu atanzi I will see what I can do is our motto yeku-SMAS Stingy Men Association. Alright, taurai zvenyu. Alright, zvinongobhowa zvemunhu akaomera munhu akaomera haanakidzi hazvingonakidzi. Moziva sei kuti munhu akaomera? Zvakangofanana nekuti inini ndichiri musikana ndisati ndaroorwa. Ndandine mukomana wangu andaidanana naye kudhara so zvekuma 2007
mukomana iye aiti akauya akanditora kuti tiende kana kutauni tobva taenda kutauni kana unoona movie kwekwe wataiona movie hambeni kuzasi uko kuna nagolf kune chimwe theatre chatienda unoona movie kana kuti taenda kueastgate kumusoro saka taiti takaenda ikoko kunoona movie handitonitora tinonona movie pamwe unenge wakutoka mufesa wangu ari kuuya wokurumidza wokubuda chichimwe usina mbodya chii handiti wotosvika mutauni maona movie wonzwa munhu ovoti ndine nzara ndabva kumati chimbomhanya handina kana chandambodya manje ndasiya chikomakumba sha unoziva zvaingobhowa munhu wokudza ndasiya chikomakumba every time pawaingosangana naye tongokudza ndasiya chikomakumba kana kuti alright kana tikangopedza movie togona kutenga mapotatos unobika machips inini waendera kumba kwake ndonobika machips kumba kwake saka ndiudze kuti ungagara here murelationship yemunhu akadaro kuti handitozonobika machips after ataona movie kana popcorn kana chii shero uri kuseka apo wangobuda mumba sechibhebhi wabuda mumba ka uchingomhanya uchiti ndingatombodyi kana breakfast ndonozvionera kutauni apa munhu wokuonesa movie yese kusvika ipere wati ndane nzara tengeroka kani mapopcorn omvanzi ndasiya chikomakumba vakomanava azvinotenga mapotatos wotobika machipisi hadzai ndonobika machips ndonozonobika topfura nekudheni kwangu chibika machips hapana presha inini manje ndopfura nomba kwake chinobika machips kana ndiwo ndabva kutauni mese ndopfuurira kuenda kumba kwake kunobika machips ndichisiya kuenda kumba kwedu maigara pedo nepedo kuti muzoenda machips achipisa taigara hedu taigara musame location but kwete zvokuti kaini ndozonobika machips ndekwavo ndokwenda ndaitotanga iye ndiyaitotanga kuburuka indozonoburukana kumberi saka ndaifanira kutomboburuka ndonobika machips ndozopfuurira kuenda kumba kwedu manje ndadya machips anopisa aiya imagination yangu gaisika mwana ndiregerere ndabuda musodzi nekupeka gaisi unga uchibva pagaufu kana kuti paekera kueastgate gaisi uchi apa unonawa mabika kuti zvimwe munhu anoenda kutonje memboverenga uyu tinzwe ndazazvoseka hanzi indakambotengerwa mathings spa munhu anzi spa munhu anditora kumba kuswera neni the whole day kutengerwa mathings chifani guy ndakamuramba ini kunaka kutyiwe kuti vanopasika vanozviita vakomana ava zvakweyo shere vanozviita vakomana ivava zvekukumisa kana kungokumisa zvimwe zvezve zvekungoti ndiri kuuya ugozora kudhara kaibva pomaniwe nyasha wati pane murume aripo ada kudhifenda pane murume aripo alright the floor taura imeni kuda kutombopfuka guys tazwire mabayo nekutika the floor hello ana the floor haasi kutaura the floor mudzi ataure pamwe haasi kundinzwa iwe ndikukunzwa swani yes tirikunzwa hamene kana muchirinzwa imini tikukunzwai taura henyu yeah we can hear you we can hear you the floor haasi kutaura
Sister Lilian, ina handisina chandiri kunzwa inapa ndichatogoni kana kugara guys. Ndega Tiri ndichinje voice. kuvanzwa, vanga vachitobvunza kuti muri kundinzwa here, tikati tiri kuvanzwa the floor. Sister Lilian ka zvamataura zvandisekesa kusvika ndahwa mabayo. Zvakatoitika kandikuudzewe kuti zvakatoitika kuma 2007 uko. Handichagoni kuyekera kutogara pasi. Handitomboita zvekumira. Nhasi manje hanzi uyo anga akapenga kugaya hanzi chi kugaya kusvikira kusvikomira kubika habodo temwa uyu zvakaoma vedu we zvikanzi chikwama chasara paDennis Tinjimeni Association. Hanzi ndasiya chikwama everyday gara chingosiya chikwama aibata homwe zvisingaperi akabata inowe kumashure chichi tasoarasa kanonzi haya saka pakaipa varume vanozviita zvako neimwe musikana shamwari yangu zvaakamboitwa varume ava mumwe musikana shamwari yangu zvaakamboitwa Shero adanana nemukomana for 5 years handiti vadanana 5 years ndobva atoti twenda norora kumusha kwenyu ndobva atienda kumbare mazuva vanhu kudhara pepe handiti vanhu vaitenga kuenda unotenga nezvimachangani zvezvataitengesa magrosari zvazve atienda kunotenga chikafu chake kwamahamadi grosari rekuendesa kumusha atotenga zvese apiwa mari nemukomana uya zvese musikana wacho aibva kwaMutare saka ndibva vatokwira bhazi ravo vese nemukomana wake kuenda kumusha kunoroora kwaMutare. Vasvika maMutare hanzi mukomana mva angoti nichamboenda kutoileti ndiri kudzoka iwo chitara uri mubhazi apa vanhu kumusha vatomirira vanambuya vacho nanamai vacho nanatete vatouraya mbudzi chichimukwasha ari kuuya handiti vese mvaenda mutoileti aone vada kuchinja kabhazi zvakanzi nemusikana ko ndiri kukufamba afonera mukomana ko uri kupi bhazi rauda kutosumuka zvakanzi ayo ndiri kuuya ndiri mutoileti chichichi ndabatwa nemudumbu bhazi rakutoti dhurudhu rauda kutosumuka ndomva amhanya kutoileti kunocheka mufesi aone mufesi akatomira zvake kutoileti zvakanzi iwo wakamira bhazi uko ndatoti kondakta ndatomudza kuti chi mufesi wangu aenda kutoileti ari kudzoka toenda tese tiri tese ndatosiya magrosari nemumwe munhu ndatochengetesa zvakanzi shamwari paita problem zvakanzi ko problem ndeipi zvakanzi ndabirwa mari mutoileti imagine ndabirwa mari mutoileti yekunoroora mbachero apa munhu akagadzirira kutoti ndikuenda kunoroorwa zvakanzi ndabirwa mari mutoileti muno masuza kuti zvafamba sei zvakanzi wabirwa nani wangosvika ichipinda mutoileti uri wega wondozoti wabirwa mari hau zvakanzi mari yabiwa shamwari zvokutoita iwo chienda kumusha kwenyu wonovatsanangurira kuti mukwasha ati atichiuya saka abirwa mari murodhi saka adzokera imagine kungomupulanira uda kumufikisa mufunge kana ndiwo munhu abva newe kuharare kwesoko wozoti wasvika maMutare wozongoti mari yabiwa musikana yamva manje ndoita sei zvakanzi iwo uchitoenda kumusha wotonovatsanangurira kuti chi ndabirwa mari hasha kuti ndiende ndinovaexplainira kuti ndabirwa mari havo vanogona kutadza kuzvinzwisisa saka iwo uchienda nebhazi ini ndakutodzokera kuHarare zvakanzi iwo yekudzokera kuHarare yacho nayo here zvakanzi handine imwe yanda ndakaisa kusaidhi yehomwe kusaidhi saka ndoyanda kudzokeresa kuHarare iwo uchiendako kumusha nemusikana ndakaridza mhere mutoileti imomo mapa madhore toileti andakamira ndakaridza mhere ndakati shuwa unganditamisire 5 years dzeso uya uzondikura ndiri kundirambira pamusoro wetoileti yekumusha kwedu hanzi ndakachema vanhu vakaungana apa bhazi vakungonzi mai vaibuda mai hanzi ndopatakazvirwa nomwe murume akati rega ndichireva ati ari kuenda kutoileti hanzi ari kundona ndakabata gozi ndiri kuchema zvakanzi kwambe muri kuchemei hanzi mukomana wangu ati abirwa mari zvakanzi abirwa mari pai nani zvakanzi ati abirwa mari pangu yakuno kutoileti apa ari kutoenda kunondiroora kumusha zvakanzi mbuya musati ambirwe nemimi mukomana wenyitsotsa hana kana aspendwi kana randi anga asina kana mari yekuti aende unokuroorai hanzi mukomana yabva kuti aiwa sori mari yabiwa chokwadi saka iwe uchienda kumusha kana waenda kumusha unovatsanangurira ndozotsvaga futi rimwe dheti musikana uya ndokutakura mutundi wake kuenda kumusha asvika kumusha mva avaudza kuti akati mukomana wangu ati abirwa mari zvakanzi abirwa mari hau zvakanzi abirwa mari paaenda kutoileti
saka inini atondiudza kuti hazitoita kuti andiroore nenyaya yekuti mari yabiwa, saka akutombounganidza futi grosari rere mvara ratongonodyiwa apa hanzi vakabereka vakagumbuka sei vana tete vacho vakamutuka zvisingaita vakati tinopenga iwe ungatifambise mahara kubva kwese kwatabva kutikuti mwana wehanzvadzi ari kuyozoroorwa wotifambisira mahara shuwa apa mbudzi yedu yaurewa mahara akagumbuka musikana paakangodzoka kuharare festing chaakangosvika achimudza mukomana kuti hashamwarika ninewewe zvangu zvatoperera pano wozoitirayo mumwe wachaitira izvozvo inini haakwete saka vava varume ava yekutotamba makachenja vakazongorambana kani mukomana adzoka kuharare vatozvatsvago hatomwe mukomana vakatozorambana ndobva azongoitawo muvhoni mbva azonga nomwe mufesi mbva atororwawo nemufesi yeye ndo akagara naye izvozvo. Thank God for that. All right, mate. All right, akamurasa kaita sei? Murasa uyo akazotora time asina mborora uyo acho ndantanga anyepa kuti ane mari yanga asina sendi. Alright, ngatimbodzokera pamacomments apa. Pane mwe yabviswa nanyasha but asina kuiverenga HP ndipindirewo iyoyo. Ngatimbohanzina uyu another turn off is munhu anoti chawatengera mwana wako iye anoti newanguwo anochidawo. You buy your 16-year-old laptop iye wake at 6 years akutodawo yake HP chaiyo. Ito topic iri different yekuti kana pamunogona kuroorana ane mwana mosvambisa sei. No more manje pakadai. Panonetsa apa pekuti kana watowana munhu anenge aine mwana wake iwo uine mwana wako zvine zvatoda kutoti vanhu macho motaurirana muri tu mongogara nevana panzvimbo imwe chete kungotiwo zvamune mangoitiro vana muchingovaitira zvinhu zvakafanana. Uyu ari kuti hanzi mwana ane 16 years ndendamutengera laptop. Iwe unoda kuti mwana wako ane 6 years atengerwawo HP laptop. Does that make sense nangwe kwamuriwo imimi? Aiwa hazvibude manje ipapo. 6 years unoitodhonya chinemi achikona kuti zvibude ma6 years anotoda matoys dai. Ndisangaenda kule, let me put a disclaimer ina ndinaye ndizokwanisa kutaura zvimwe zvinhu zvokuti ndinogona kutaura kuti 6 years haidi kuda unoidawo zveshuwa but ndichiconsider brother yangu ari grade 7 wandirogara naye panapa mamwe mabrothers angu andozi ari kusekondary 6 years isusu tichitomboneseka nemugrade 7 ane foni tichitombomutoera tinoita confiscate dzimwe nguva kana zvashata we confiscate the phone. Apa yanjodzi yangu sikanizoziva kuti kana mwana wemunhu manje chii chine chakuitika ipapapo ndoenda kutora pamwe zvisiri izvo noziva kuti mungu anogona kuti konzi but there's no need yekuti mutorere dhai foni dhai handiagrade 7 here uyu dhai agrade 7 magrade 7 kaanoshandisa mafoni kuchikoro ka havashandise mafoni here kuchikoro. My sister tem phone nombotorwa zve 2 days kuti munhu adzidze unombofarisa but vanoitawo maonline iwaya but dzimwe nguva inomboda kutorwa dzimwe nguva inofana kungotorwa. Kana aito hake zvemukanzwa zvangofanana newangu uyo ari grade 7 mukomana ndinombotora magadgets ese ndomboisa apa because ndaona kuti munhu haasi kuverenga anenge angoswera achingoona zvinhu zvisina basa kana kutomboitarisa kuti mufoni macho muri kuonekwei ndinombozviita izvozvo because ndinongofunga kana izvozvi zvindabva kubasa ndogona kungosvika ndichiti ndipo foni yako toona kuti munhu anorohwa nehana here ndida kumboona kuti munei nechii hake but zvinoita magrade muri correct papo. Also guys ndinonyatsa kutora kudai ka ndodai tichitarisa kuti piano angachekera ndodaiwozo ndoona right ndoenda ndonyora manotes kuti uyu pane zvakatwa offside apapa ndozvichengeta ndoti zii kwe2 months ndozomuti saka iwe waitaura zvinhu zvakaita sezvizvi zvine munhu sei. Hai izvozvo ndozviita zveshuwa
ndotozvitawo because ndinofanira kutombopota uchicheka kuti vanhu vacha zviri kufamba sei mumafoni mavo imomo. Yes. Vari vakomana zvavo vanongoda kutarisa. Akazoitora anga akucha haafanire kubuda naye achienda akabuda kana kumaboka kuda kuonera ndinayo tinotora yombogara kunoko. Uyu hanzi zvandishota zvechimunhu chinongoti mari dzangu hadzisati dzabuda apa chinopa $2 every tax. Uyu akatsamwa chinondi wangu akatsamwa shuwa. Chava chanzi chicha ndinotoratidza zvamubata. Ngatidzokere kuoriginal post hatina uyu. So I bought my TV and I have a fridge and ndine mari. This phone inoita this much. That's a total 10 off. Uyu ndoti ndinoda badika ingobvuma kani. Akati hanzi ndichakuspoila mira uone uwanike nine 500 time haasati amuti chiprovisa ndakuspoila ukwazi kutenga kana airtime guys. Ganzi vakamira sei vanhu vanopromisa heaven and earth ivavo zvikanzaraimwe stop dating broke guys. Ameonongo uyu ndobva ati inini metekitaona hanzi hakuna mukadzi asingade mari but let it not be the reason why you are getting into a relationship. Also budiranai pachena from the word go about your intentions and also avoid having high expectations. Wow, that's something. Mazvinzwere my sister. Nyasha itautisa linki kucomment shamwari tasara vandofunga ne 29 minutes tovatakata live stream. Uyu ati hanzi munhu anotexta achiti nakarara hangu nokuudza kana namuka nobva nauya ikoko ichi eni chinondibhohwa saka neniwo chinondibhohwa ini munhu haagoni kunyora zvakanaka here vidiwe. Inini ichi chindatocontribute kumunhu anonyora chidai anobhohwa guys. Zvikanzi keeps his bank card to himself. Ndatizokuti aida kupuhwa bank card remunhu here guys. I don't know. Maybe achienda kushopping. I have no idea. Tikudzidza zvakawanda. The moment mfesi wangu paanoti first papost ya Madam Boss. Vamwe vanhu soka nevanhu vechirume vese anditoma fest pamalive. Uyu ndobva ati chimbotaurai ndimboona ndimbozorora ndakurwadziwa nekuseka mbotaurai. Pane vamwe varume anoda zvinhu chikashora hanzi anoti first papalive achinyora kumakomenzi achiti ndini first pano. Musikana wacho obva atobatika obva atosvotwa. Uyu ndobva ati hanzi ngendauzokuti ndimboreva serious ndozodzokera pane iyu. Hanzi ndine mukadzi asi ndoda kutomusiya haaterere apa hadi hama dzangu. Zvikanzi I don't know kuti akaudza anabva kuchistatement chakasara ichi ndiani. Vamwe hanzi ndozvatinenge tichiudzwa nemafesi azvinobhoesa. Handiti
raises his hand on her. No, Yanzi, Nanzi. Director was on the ground shame. I have struggled with when we're not chasing Chawaitira Mwako Anto. My last girlfriend, I told you I'm a competition with my son. When I change anything in house educators, anoti ndipe kuno madhara acho TV chaiye ndipe old one yacho ukaramba haubiwi all right. Anyway, muritirwa guys, please help him. Anyway, muritirwa taurei uyu ari kuchema chema nenyaya yekuti hanzi competition in relationships, especially pavana, because I think he's a single father from what I'm seeing. I think ndingazotaura kuti ari single father yeasiri. I think he's single father ndofunga ari kutambudzika nevanhu vake vaanosangana navo. Asi munosangana nemaslay queen kani mosangana nevanhu vakaita sei? Kana munoslay waka ngatione chitaura mubatsire uyu hanzi competition mukati merelationship nemusikana anoti ndipe zvi old stuff zvaunazvo but vasikana aiwa iye hazvizoitawo zvekungoti zvese ndipe aiwa hazviite pamwe anenge ari slay queen pamwe asai anenge adawo maisepi maold ones kumusha koma uTV saka zvese pamwe anenge adawo sitira but tikozoti aripiko pamwe ari muno muZimbabwe mukomana uyu pamwe kuva kwemusikana kunenge kusina kako vabereki vake pamwe anenge adawo nomupawo vabereki vake zvimaold izvozvo. No, ndikuriya mukomana uyu kuti kana asiri kuda kupa baby old curtains neidzodzo old kana pamwe makauchi kana kuti makera maTV wozviti une space yekuisa kana kuti opa hako uyu Petina kana kusamba make kunoenda samba make pamwe anenge ada kuisawo mumba make kuti muone pamwe anenge achiona kuti zvichiri kuonekera zvemufeso wacho oti ndipa hangu ndiise but zvinozoita here veduwe but hatichiri ipapo bhudhi avo dai vambopinda mubox bhudhi mimi hamusi too smart here unoziva kuti mafesi anenge ari too smart zvokuti kana ukagara pasaidi kana pabhedhi pake mistake pakaunyana anoyati pagadzirisa variko vanhu vakadaro vanenge vanonzi vane dona vanhu vakadaro varume vasingatombodi china isingoti wakangodai watopukutwa tsoka saka munotoda munanasa kuhwisai bhudhi munozvichinjira maketeni mega hanzi I'm a single father raising a 16-year-old son alone. I'm in Cape Town and these women are missing out but asi yako anosura yake moti asi yako anosura nayo naye vakoma hanzi moti yakeresenzia haadi kuti ibatwe asi yauyu ine fuels handiti yako ne wakadira fuel yese zvese boboakadira kafuel yakanenge akadira zvefuel yemusikana anenge asingadi kuibatwe hezvi osevha fuel kwake kuitira kuti paanoenda kugirls out yako iwewe yodi but zvamwari mune mataurirana kuti chii pamunotanga relationship mei mambotaurana kuti mota tichabatsirana here kana kuti chii chine chaitika but serious zvamwari chose kuti mwatamoti mota yangu yabatwa yauyu haina kubatwa chii vanenge vasina kutaurirana pekutanga vachipinda murelationship kamunofanira kuonesana zvaunoda nezvausingade nezvaanodawo nezvaasingadewo then mogara muchizivana kuti hai izvi uko haazvide uyo anozvida izvi because especially pamwe anenge atoti haubati mota yangu because wasi wakatenga pane munhu ari padivi apapo ndiye achimbotaurawo hello anenge ane siti remota ari kubuda uyo hello Did the floor the floor ari kutambura nekutaura indawanasi the floor naimi ari kuti akati the moment it starts to be a competition is love uyu sei uri paapp usiri kutaura neni kokuti
ndakavhurira iwe WhatsApp wega here nhai iwe handise apasa kutaura neni vanozviita izvozvo vanhu vazhinji zvokomplaina kuti foni yangu yako yablutika wai usiri kundidaira hanzi nauyu mune 2 days wamubvuma hanzi unoya rini kumba kwangu as if kune mushonga wecorona I know man 2 days akanyanya uyo aiwa 2 days adzibude senhaedwe unenge wasada munhu nguva ipapa kutoenda mumba kwemunhu in 2 days hanzi mutinyarere munosvera mumba futi sati matitaja vanhu vanotaura zvavanoda gaizi I didn't know kuti vanhu vanonakidza kudaika. Every morning I'm missing you. 50 messages, same story. Ngaisvike nguva yekera vanonga chingoti morning evening. Right. Uyu manje mfesi uyu azopindira nyaya yakati. Hanzi resetting relationship boundary are supposed to be said to avoid misunderstanding. All right. As I don't get it. So a man is not allowed to share mari. I think nyaya mari mari vanoropafadza. And what matters most is I think is as a man am I hardworking? Do I have a vision? Of course, the right woman will understand that. That's my opinion. These days they don't care. Chava kungoda imari chete vanhu. Anytime kugadzira musoro, kapizza, KFC, yeah. Zvokuzonzi kutowana anoda iwewe dzanyasha dzaMwari. Mashiwawo here ava. Zvinonetsa ndezvekuti dai zvicheroka mazuva ano nyedze ingoti isusu zvedu patakakura tichidheta nyaya dzemari dzanga dzisimboriko zvakanyanya fanika zvazvakuita mazuva ano zvekuti unongoti munhu akangodana naye akutoteka hai isusu mazuva acho iwayo ndosaka ndanichikudza kuti ndakambodheta mukomana wayo aingoti ndataitwa makumba kubva ipapo handibvunze munhu mari. I think zvaendaana uyu hanzi ini munhu akangotanga kutaura zvekuti zvinhu zvakandipuresa handina mari zvinhu zvikudhura ini ndobva ndatongopera appetite yacho chero mari yacho ndandisina kuikumbira. The moment he starts saying stuff like that ini I lose interest. Ndechi ndiye mumwe uyu zvemari zvinonetsa marelationship izvi saka kutongozvishaa kubvira ipa ini ndofunga kungobvira ipapo pandakataurwa nyaya dzongo ndasiya mari kumba ndakabva ndati komana mari yemunhu haikumbirwi. Ende futi isusu kukura kwatikaita isusu wekuma90s kwete wema2000 wemazuva anaya taitoudzwa kunzi mukomana haakumbirwe mari ndokukura kwatakaita isu saka hatinambokura tichikumbira mukomana mari kana murume wangu even now ndakaroorwa kudai soka ndatone vana vatokura ava but handigoni kukumbira mari kuti ndipewo mari toda kuita chakati handizvikwanisa mhene kuti sei handitombozvikwanisa. Ndikufunga bhudha vekukapa kuti munhu anenge ane mota yake musikana uyu ivo vaine mota yavo then munhu anenge ada kudhiraivha mota yabhudha ava achimbeya nayo mukapa mese muya. The same munhu uyu kana aine mota the same munhu uyu achizoda kukumbira kuti hatizozivi kuti the same yekuti it's a different person aizokumbira maketeni kana kuti zvinhu zvavo zvimaused. Why though? Sei vachizo imiramba iwoka nemoti nemakaakize inyu namere nemasikana vanenge vauda kunzioneka wanzi unondida here kana kuti haundide. Saka aiwa but vari correct pakuti ndatodzokera ndoambotaura nyaya yekuti manzi competition yema-HP yevana yekunzi ndikatenga chaka chemwana wangu iye anenge akuti nditengerewo meaning kuti hambasi muwanano vari single father kudai vari kuchengeta mwana wavo. Girlfriend yavo inenge ine mwana wati ane 6 years girlfriend yakutoti hanzi chengetawo newangu ndizvo
Ndizvozvo. Wow, so that's nice. So a girlfriend anenge autotichengeta newangu mwana. Meaning kuti kana vachidanana vari kudanana vese mukadzi nemwana uyu ndizvo. Aiwa, musikana ane mwana wake, handiti musikana ane mwana wake, mukomana ane mwana wake. Saka musikana wayada kuti kana mukomana wayo achitenga zvinhu ainzanise kuti mwana wake nemwana wauyu, mwana wake nemwana wauyu, ndo zvaari kuda. But they are still dating couple. Vasati varoorana zvekuti mukomana anga afanira kuti akufanira kuextenda capacity yekuchengeta 2 vanhu. Ndizvo. I don't know. Help me. Anenge autoti kana wakandida nemwana wangu saka ufanira kutondichengeta nemwana wangu. Avariko vanhu vakadaro kuti kana watotora tsono newotobva watora neshindi. Maybe baby nombopota urichitengera mazepunex mwana wamufesi. You never know. We don't know. Mashooters. Right, hanzi nauyu manje handepa next one. Hanzi but I think mukadzi ane Corolla ivo vane Fortuna. Vaite piko my brother vauya kuzvidefend guys. As women, let's learn to work. It's so liberating to work for your own money. You won't focus on him not being able to give you money. Okay. Hanzine uyu pride baba ndoenda. I left this dude from Harare. He's 39 years this year. Every conversation, it's my daddy used to have a company. And now he is back to square one. Hey, my ex-wife was very beautiful. Inibai quietly now is busy begging for second chance. But no. My heart is no longer there. Shkanzi nemfesu itana na imegai wao. Majiwa. Ndiana pinda hapo. But you go. Unonga kuita ngoma uri pa competition. Ndatombokomenda panyaya iyoyi. Taura. Ndotaura hanga according to me. Chekutanga, if a man starts to mention an ex wake in relationship, that one is a turn off. Why are you mentioning your ex is still in relationship? Ndini newe ko your ex akupinda vapi papa kana tiri true. True kunyepa. If you start lying, nema zikangotanga kuyenderana uchiramba uchinyemba ma statement ako asinga joinani, it's a turn off for me. Ndokufunga kwangu ikoko. Wow, that's nice. Yeah, That's true. If shamwari futi hanzi na uyu call me back ndei hanzi munhu anoti hanzi call back andakusendera huna kwaona here. Kuchonzanzirai vabalance zvokwadi kurirwa ne-airtime yani. So you guys buy airtime. Pana pinda zviri sei? Ndemshema zviri sei? Ndiripo kuri sei ikoko? Kuri raiti, kuri sei kwauri? Kuri bhoko hararoko, taurai tinzwe. Iye makomi bheki ikaite 10 off wedu vakomana vachona tending to be very lazy. You know, I need hangu inotondibhowa but ndakaona kuti vakomana vari South Africa kavachinji vacho vatoijaira nyaya iyoyi yemakobheki. Unoona munhu especially akatoziva kuti unenge uri financially stable, makobheki unonzwa nawo. Unonzwa nawo. Unonzwa nawo unoita eke unoisirwa kobheki. Paunofona bonzi handina data ne-airtime dai wanditumirawo. Like seriously? Mese muri mujoni. Joni, especially Joni neCape Town. Hai, vanoda zvakacherera vakomana ivavo. Munovaite vakomana vedu. Munovaite vakomana vari kujoni nemukapa vedu. Especially pakapa apa unoisirwa kobheki. Wobva wanzi pamwe munongofunga munhu ari paemergency ka wozwa kunzi hanzi handina data. Haugari padhuze nepagaraji inotengerwa airtime. Wotoona kutoti ko munhu akakwana here uyu.
Unoshaya kuzoti munhu akakwanirwa zvahana. Love yacho here. Ndipo mari. If a man asks me for money, I start imagining my life without him. Umwashikanziko kana pamwe anenge antori neproblem anotodawo help hauziviwo. Zvanzi real men haakumbiri mari zvachose. Anotsvaga someone. Vana saka I think ndo yakanyanya kuzara kumacomments ekuti varume ngavasakumbire mari atidi musati hanzi yakanzi akanditi ndokulava hanzi statement ripi iroro. Kana kuti munodiwa kana ndokulava kana kutoti hanzi munodiwa kunoku. Pane rimwe rekunzi unonzi shema ndokuda kunoku nemutupo. Kesi ndingoimagina muna chiti ndokulava. Akazatoavoizizwa naye. Kana uchiverenga macomments aka unotonzwa kunge voice rake rikurinzwa munhu ataura kuti ndokulava. Oh, guys, this one Nancy. Muruti, it's okay, pajese. Asi romantic. Ganzi, romantic say kubvunza. Jikanzi, kungawane rudo wako like hugging, muchodi, kwete kugara kuna busy nebasa rako. Zvinobo. Problem papa panyaya iyoyo guys. Nyaya iyoyo yauraya yekuve lavhini yauraya mabrother edu akati wandei. Hau. Vasisina nguva yacho. Anofunga mwenyaya masista edu ari kunoku kusawa masista edu aya atakazvipo kunoku aya. Havana kadhatika kekuti because they are just after money saka havana nguva yekuzodzidzisawo mabrother edu to be romantic. Because you find masista edu ekunoku aya ekunyika kunoku kwatiruka ndeve mari chete nekuendeswa kubnd like saka havana basa nemunhu zvekuti vazokudzawo kutiwo ndinodawo cuddling ndinoda chichichi havanei nazvo izvozvezvo wozi chavo chauruda mabhiya chete saka ana budhi vedu they tend kutoita utongo vanhu vari kutoona ngori mudhuri. Anyway, anopinga chete real men joint association nemunhu anokuudza nhoroondo yekumusha kwavo tete nhingi vanoroya baba munini vane chikwambo. Guys, Dod, hanzi nauyu unotambira rini ndipowo mari yebhazi ndiwe kuzokuona zvoreva kuti ndikamupa mari yebhazi uchadai kudzogeresa and rudo pamusoro zvoreva kuti aiwa kana ngarubvire rudo rwacho. Despite women out there. Taurai. Varume vanonhinga vanobhoa. Hands, we are not. I want to marry you. The first day you met over at I want to marry you. Yet marriage is a commitment. I wish I can share. I wish I can take my friend here and I show more than us. Kuti shamarika. Ana blazi baba vanosvika vachiti I want to marry you. You better be careful with them. Because vakadhakwa. Uno munhu unodate munhu 2 days wakutotaura kuti ndoda kuroora muna February muna October ndoda kuchata muna December. Wandiziva nguvai. Ndoshataurwa apa. Hanzi yet marriage is a commitment that comes within the relationship. Anga akuziva rini. Ari kuda kuhwandei, ari kuhwandisei. Arida kuhwandisa munhu anongopinda nemurelationship nekuda kutoroora. Kuda akomana. Aya, zvazvinoda nyasha dzaMwari izvi. But do you believe kuti munhu anogona kuroorwa within 2 months? Kana make sense? I do believe in that. Kana zvangoitika zvine zvaitika but munhu ka mune nezviri kuitika izvezvi ka ini nangu handitendere kuwe wanga ari munin'ina wangu even me kuti zviitike. Why? Because there are some red flags dziri kuzoratidza kumberuko dziri kurwadza zvekuti pamwe pacho unongosakwanise kubuda pamwe une vana 2 pamwe wakuti vana vangu vanokurova kuna baba ine broken family what
but haiyoyo handikurudzire zvangu. Right. Hanzi nauyu time yaanotenga kuisa zvimastatus zvokutuka vanhu urongozviti mbinga yemandikwerete urokuisa zvinhamo dai baba vangu vapenyu what ngazvionewo izvozvo. Iyo shema kutori nerimwe type rekuti rinokutuka ugosara usina kupfeka pastatus apo. Unoshaurwa ukazvirega. Ugotanga kuisirwa nakila T, ugotanga kuisirwa ananiko. Unotosiya kuziva kuti munhu yakakwana here kana kuti hamuna. Zvawabva kutaura naye handiti na 11 past 5 dzinedzika. Na 5 pet unenge wanyorerwa waisirwa kila T kudhara. Wakati kuti shombofamba sei. Guys, hanzi nemiwo vakadzi munonyanya kudawo mari. Vakomana tinotizowo nyaya yekukumbirwa mari iyoyi. Hanzi munodawo mari mabhebhi. Anenge akangowano. Inini from my point of view I do work and I do pay my own bills. Saka inini handombodoka na mari yako. Ininiwo futi ndakabva ndadzidzwa kuti handokupopti mari yangu. Saka vanenge vachikumbirawo ndiwo veve masista tiri kutaura asingaende kubasa anoswera mulocation mawaya. Ndo vakutipenda nawe vava vanoti uchingobva kubasa vanenge watopadheni. Unoshotekana nekuti tell me about yourself. Is there anything wrong about that? It's an annoying, ambiguous question. You will ask specific questions. This one. Zvikanzi ini ndakanzi hapana murume achakuchengeta semachengetera ndinokuita. Vainyanyochengeta zvinenge ikweva vanoti. Anenge akatokeswa upenyu hwese. Hanzi ndakanzi I don't do anything serious. Let's go with the flow. Uyu akatukwa uyu. Hanzi ndakanzi haufunge. Maybe dai akabvunza kuti handifunge papi, maybe bai panga akaoneswa zvakanaka kuti haufunge panapa nepanapa nepanapa. Iyi ndo imwe yekuda kutanga ikwenye kumachipsi. Hanzi ndakati I'm hungry. Iye ndobva ati neniwo. Nditori hungry. Kaona chipsi. Mpesa akasvika. Makomenzi handisi kuiona komenzi kuti mpesi takatoenda out tese zvakanaka nakati asvika murestaurant mpesi ndibva order plate yake vatana kuti hodya hanzi bvatoti chikafu chiri kunaka ichi chikafu chiri kunaka but asi wakaguta kani inga wakasimba zisingamboiti kanzi ndachifunga kuti chaodha kwaka chako aiwa ndakangombirira zvikanzi aiwa enda order chako wega wozvibhadharira apa mpesi wako. Aiwa pakadaro ipapo variwo vanhu vakadaro timboona umwe ndeyekuti hanzi pamafesi anenge achichinyembera birthday yako I don't love her. I'm only staying with her because of my kids. You are the one I love. Vanhu vanenge vari married vachinyembera masingle. Hanzi ungati kunyingwa mugovera mhinduro Sunday Monday wakutonoroorwa here azvibude. Guys, hazvimeke sense. I stay with my mom up you are 30 something years. It's a no. Mapanzi to be honest, it's a no. Munhu akadaro anonyenza. But zvinofana Are you supposed to stay? Hello? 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 Zvishande kwese here kuti kumabhebhi zvine kumafesi. No, kuvakomana especially ninangu kuvakomana handidi kunyepa. Ndikaona munhu anosvika 25, 26, 27 kusvika pa30 zvichienda mberi achigara nevabereki wake, ninangu inenge yatoturn off. Munhu iyeye anonetsa kuzomuti tenga sauti, tenga sugar, because anenge ajera kutenga namai vake nababa vake.
munhu ngaabve amboenda kunogara ega achiona kuti upenyu hwakamira sei. Munhu anogara navabereki ma1. But havasi vese manje vanodaro. Vamwe vatori responsible even vachigara nemaparents avo. Vamwe vatori responsible. Umwe anenge achimboitawo zvekusevha mari one kudidi. Ozoenda hake kuzonorojewa ane tumari twake. 20% per 100. Unogona kungomhanya zvimwe zvivharangozi hanzi hatizvidi mafesi dzikamai. Hanzi chi? Hanzi chiti vanhu anenge achinditengere zvivharangozi. Zvivharangozi muziya zvemukati. Alright. Hanzi hatizvidi etse 10 off. Iyoyo. Ungatokumbira mukomana kuti akutengerawo here wedu handii ndichizongozvitengerawo wega here izvozvo. Iwe kora anenge achibvisa rine ratengwa nani? Unenge wamboita zvekuzobviswa sei? Mukomana unenge wachangodana naye makutobvisana. Ngatidzokerei kumakomenda. Imi muri kukomenda because you are already married. Ngatimbodzokera apa. Hanzi izvo nina uyu tinoti kudii nechimoko chekuti every day chinenge chichingokuudza kuti muprevious relationship aichengetewa zvakanyanya. Anenge achida kudii shwa munhu iyeye. Panonetsa zvekuzokombisa. Taura. Makomenzi akawandisa 1 hour 30 minutes yeri yakutokwana chikora zvekupesira ndekuti pari mapeji hoba ndichiona mainterest imwe rimwe page mangwana randinoona nyaya inenge yandinakidza ndobva ndauya nayo chimbosanganisa mapeji ese. Ndati 1 hour 30 minutes yangu dzakwana ndechitira data rangu kuti data risazokurumidza kupera saka dzakwana ndinenge ndakuda kuenda live yangu ndandichiti mangwana ndodzoka neimwe topic ndotsvaga kuti group ndoona kuti ariko hoba ndichiona matopic ari interesting kudai so chitaurai last statements enyu ezvinhu zvinongobhohwa enda nekuti amana mapesika ngaatsinzwirewo tsitsi pakadayo so ona manje. To be honest with me zvangu inini hangu hai vakomana vamana they must work out there. Kwete zvokuswera munhu achiti handina mari ndifonero call me back auya kumba kwako anouya achirembedza maoko ari expecta kudya. Aiwa please chinjai maitiro guys, chinjai maitiro. Hati kukumbira chinjai maitiro plus be serious. Kwete kuti uku muri kumhanyisana namazululand enyu uku muri nesu mashona hama kuti keta kunge takapusa. Aiwa hamusatidaro please. Sister Lillian taurai chinzwa. Ndikutoseka zvangu marwadziwa zveshiwa marwadziwa ndochavanoita nechirume but inini hangu chanditongokurudzira hangu kwakanaka kutongozvishandira ndokwakatonaka. Kubvunza munhu mari yake kana kudidi panonetsa. Hanimbodi kukunyeperai panonetsa. Kutongozvishandira zvako utongozvitira zvinhu zvako kana waitawo laki ndizvozvo but zvekubvunza izvi varume vazhinji havatombozvida zvekubvunzwa mari zvekuti mari izvi anobva angokuona kunge munhu uri lusi unongoda zvemari chete. Saka utongomuratidza kuti inini ndinoshandawo ukasamukumbirawo naiyewo anotokupawo kutoti mari ita so zvauri kuda nayo but nyaya yekuzoramba uri teke kungokumbira munhu mari hazvibuda handiri kunyeperai hazvitombobuda. Zvitori nani kuti munhu akupa ega atokuona ega kuti musikana wangu anodhiserva wokupiwa mari kwete zvekukumbira zvezve anokutora neimwe nzira isiriyo. Mebotesa munhu anozi anyway murithi wakaita sei gopesi yake hanzi musikana anosheya accommodation anosota iwe ndiwo kuvingwa chete iye kwakukoto.
kwako zvinongonzi girls dziriko apa anozviita ane mari chose akaoma saka ndati vanhu vamutsvaga eni wadzimbikana nekuvingwa kumba kwake everyday ona uri kushanyirwa hana muriritirwa da kumbomuona wachema chema uyo ati hanzi if the previous relationship was good, why then did you leave him? You don't bring your previous munyuka relationship. Munya arutaura it's a point when you bring your previous relationship into the new one, it means kuti hauna kuita hauna upora uchiri bitter from the previous. Arutaura ke zvine chokwadi. But unenge wakufananidzwawo manje unenge wakutoudzwa kunzi kumashure zvazviri nani unenge uchida kuedza kuudzwa pane pawakaleka but maudzirwe manje ndo anenge achinetsa kuti uri kuleka apa improve pane ipo kana uchiona munhu achikuudza dhatika pane pauri kuleka saka anenge achishaya kuti onyatsokuti dyosei saka ndo paanozopinza previous otherwise kune kusimborina previous kutaurwa zvakanaka asi unongoda kutoudzwa iwewe pauri kutambudzika nepauri kuita sei kuleka saka ndo panozoshandiswa previous relationship yangu kuti maybe pamwe ungagadzirise guys ndakuendaini ngoseva data nyasha chidzoka ako dhata waita basa tambotandara neniwo ndakagarisa singaye palive ga manje nyasha wacho handichamuoni guys handichamuoni ndinofanira ndichimbofamba masiki chimbotsvaga hangu mapeji anenge achindisekesa anotaura zvinonakidza pane rimwe mhani achazoti yainzi chisi rachoni irori but pakaitwa topic yaiwa very funny yainakidza ndakapedza zuva rese ndichingoseka but I know harisi confessions inge tichazoti rainzi chii peji iroro ranga riri group I think nyasha ndakuenda ini iripo ndandiri kudzidza ndiriko kuseruko ndandiriko zvangu kuseri iripo bye iripo. Thank you guys, thank you, bye, see you.